Maswera sei muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvakare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Nhasi tichatanga tiri kwaMurehwa. Muri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tichatanga nenyaya iri kutrenda mumastreet yaVice President Constantino Chiwenga, avo vanga vari muchechi yeRoman Catholic. Saka vabva vachizotanga kupakura shoko vhangeri vachiparidza, vabva vatora mukana vakabva vataura umwe mutauro unocheka kuita kunge banga panguva iyo parliament pavari pakati pekudzeya nekuzeya nhau yeConstitution Amendment No. 3 bill, iyo iri kuti vanofanira kuti vange vachizowedzera makore ekutonga kubva pamakore 5 kuenda pamakore 7. Saka vachiwenga vabva vakanda vhangeri iri ravakanda rabva rasiya mapolitical analyst emuZimbabwe zvekare nekudhiaspora nemumastreets. Vanhu vaine confusion, vanhu vatanga zvino kuita maspeculation. Pari kutaurwa maparables apa, zvino umwe noumwe angova nemuono wake. Saka vhangeri iyo yaVP Chiwenga vadonongodza nhoroondo yebhaibheri pamusoro pamambo Hezekaya. Varipo panhau yamambo Hezekaya vabva vataura nezvemutungamiriri anoramba kurekedza chigaro kana nguva yake yakwana. Izvi zvabva zvasiya vanhu vachizvibvunza kuti general vari kutaura vhangeri iri kunaani? Mucherechedzo uyu unouya panguva iyo kune vatsigiri vemutungamiriri wedu vaEmmerson Mnangagwa vari kuti ED 2030. Panguva ino iyo bumbiro remutemo riripo rinoti nguva yavo inofanira kuti inge ichiguma muna 2028. Ndo zvanetsa pavhangeri raparidzwa naVP Chiwenga. Saka nhasi vati vakanda vhangeri ranga riri vhangeri ravanga vachiparidza rehumility, kuzvininipisa ende kuva nesimplicity, vachishandisa upenyu hwaSaint Francis of Assisi. Zvino vachiwenga vati mutungamiriri wechokwadi anofanira kuzvininipisa uye kutevera mitemo inenge yakatarwa. Vatori venhau nhasi vari kuona sekunge it is an attack kune avo vari kuda kushandura succession pathway. The bill in Parliament, Constitution Amendment No. 3 bill, iri kuda kuderedza simba reautomatic succession kuti VP agare achitora chigaro kana president aenda, uye kusimbisa simba remutungamiriri wenyika. Chiwenga muna 26 muno vari kuratidza kuti havasi kuzozvamburwa nezvibhakera zvemutemo vakanyarara. Vazhinji ndozvavanga vachitaura, vari kubvunza ivo vachiti sei VP Chiwenga vasarudza Murehwa nemuchechi kuti vange vachitaura mashoko awa. Muchechi yeZimbabwe ndiyo nzvimbo imwe chete iyo mutungamiriri anokwanisa kutaura madimikira pasina kupomerwa mhosva yekumutsa mhirizhonga. Vachiwenga vanoziva kuti vhangeri harisungiswi mumatare edzimhosva, asi munhu wose kubva kumunhu mutapa building kusvika kuShake House ZANU-PF HQ anoziva kuti dimikira ramambo Hezekaya rinogona rakanangana nani. Izvi ndo zvanga zvichitaurwa nemafacebook analyst. Saka General Chiwenga vanozivikanwa nekusataura pose pose, kusataura zvakawandisa, asi kana voshandisa maparables ziva kuti kunenge kuine mhepo imwe inenge yava kuvhuvhuta isinganzwisisiki. Saka ndo imwe nyaya iyo yanga iri kutrenda mumastreets. Imi munozvionawo sei nai muri yeZimbabwe kuti nyaya iyi yamambo Hezekaya ingangova ingori nyaya chete here yangoparidzwa naVP, kana kuti iparable inenge yakatonangana neumwe munhu? Tinobva tadarika zvedu tobva tabva muchechi yeRoman Catholic takananga kumabhawa. Pane nhau iri kutaurwa, kana musati manzwa nezvayo, kana uine kabusiness kako kawanga wafunga kuda kutanga, edha uchida kuzovhura bhawa uchiti ndichaita mari nekutenga masnooker table, ndobva ndaisa mubhawa rangu. Ziva kuti kwaunenge uri ikoko Zimra
inokutevera, nekuti kwava neiyo yavari kuti snooker table tax. Kutotamba snooker kunofanira kutoti kunge kuchitobhadharwa, saka nhau iripo iri kunzi tafura imwe chete inofanira kuti inge ichizobhadhara $80.50. Ndo imwe nyaya iyo irimo mumastreets iri kutrenda. Fungidzirai kuti unenge uri muridzi wekabhawa kadiki kana kuti katakshop kako muchitumbwiza Mbare kana Mugweru, kana uine tafura yako yesnooker yaunenge waisa kuti vanhu vange vachizopota vachizouyawo patakshop pako vachitamba zvavo snooker. Kanzuru iri kuti iyo kana uine snooker bhadhara $80.50 ngelicense pagore. Izvi zvasiya vanhu vakawanda vazhinji vakabatira miromo mumaoko vachiti mutemo uyu hausisiri mutemo wekuvaka nyika, asi uchatoita kuti vanhu vange vachiregedza kutamba snooker yacho, nekuti snooker kune vamwe vanga vava kutoitora sesport. Vanhu vazhinji vanoonekwa vakaungana mumabhawa uye zvekare nekuungana munzvimbo dzekutandarira, nekuti vanenge vachida kutamba zvavo mutambo wavo wesnooker. Vamwe vainge vava kutotamba snooker on a professional level, saka vari kuti ivo kana uine snooker ukangotanga kungobhadharisa vanhu, rinenge ratova business rinenge richikupa mari, commercial activity, saka unofanira kuti unge uchibhadhara $80.50. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Vagari vemuHarare vazhinji vari frustrated, vari kuti hazviite kuti tinge tichibhadhariswa kutamba snooker isu. Vamwe vari kuseka zvavo vachiti nekanzuru yedu iyi yeHarare tichapedzisira tava kunzi kunyangwe uchitamba zvako draft wobva watonzi bhadhara mutero, kana ukatamba makadhi nevana vako mumba wobva wanzi bhadhara mutero. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe kuti avo vanenge vaine masnooker tables avo pamatakishops avo vachizamawo kuti vange vachikwezva macustomers kuti aswere ari pamatakishop, pamashops avo, vangawanikwa vachibhadhariswa here kuti vange vachizova nemapermits esnooker? Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Zvino pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Pane imwe nyaya iyo iri kunzi iri kuitika kana muchiziva imba inonzi House F105. Imba iyi yainge iri imba yevashandi avo vainge vachishanda pane umwe mugodhi kumasuburbs ekuHwange. Saka nerimwe zuva akange ari mangwanani, painge paine vamwe vakadzi vakamuka vachida kunokumbirawo zvavo mvura pamba ipapo. Saka vakati vasvika vakabva vawana pasina imba. Ndo chishamiso chakaitika. Vakadzi ivavo pavakaenda pamba ipapo ndokubva vawana pasina imba. Fungai kuti unenge wakarara uchiziva kuti panext door pako pane muvakidzani wako, obva wamuka mangwana acho makuseni uchiona kuti panenge pangova pasango paground, pachiita sekunge pasina kumbogara pakagara vanhu kana kumbovakwa imba. Ndo zvakaitika panhau yeimba iyo inonzi House 5105. No chitina, nothing, pasina kana furniture kana kumbova nechiratidzo chekuti pane activity yakamboitika ipapo. Saka umwe mudhara uyo anogara muHwange hanzi ava nemakore achigara mumuHwange kwemakore 40, anoti zvakaitika ndezvekudai. Vakangonzwa ruzha rwemichini kuratidza kuti painge paine zvigredha zvainge zvichidhiridza imba iyoyo, asi iye anoti paakabuda haana kana kuona anything. Asi mangwana acho makuseni anotiwo akazoshamisika kwava kubva achizoona kuti painge pasisina imba. Zvino vamwe paFacebook vava kuti aiwa musatya, zvakaitika apa zviri normal. Hanzi munzvimbo umo munenge makaita nguva yakati rebei muchicherwa zvicherwa, hanzi kwamunenge muchigara kana kuri kunzvimbo kunocherwa zvicherwa, zivai kuti izvi zvinokwanisa kuzoitika nekuti vanhu vaya pavanenge vachidhiga migodhi yavo maunderground tunnels. Saka vanobva vachizongosiya matunnels aya dzimwe nguva
voregedza kumavhara. Saka kana ukaita munyama wekuti tunnel rinenge rakapfuura nepazasi pefoundation yemba yako panozogumisidzira pazoita iyo yavanoti sinkhole. Saka nerimwe ramazuva imba inokwanisa kuzongodonheramo mutunnel, motoshamisika kuti kuchi chakaitika pasi pobva paita sekunge panenge pamedza imba yemunhu. Saka vemutemo ivo vari kuti kana ugere munzvimbo dzakaita seHwange, vana Shurugwi, unofanira kuti unge uchipota uchitsvaka vanhu vanouya pamba pako voongorora yavanoti structural integrity yemba yako, nekuti masinkholes hanzi akawanda munzvimbo yeHwange neShurugwi kungoti anenge asati ava active. Muri yeZimbabwe munozvionawo sei? Hanzi kuHwange uko kwakazara masinkhole zvekuti imba inogona kungokaruka yangodonhera mumugodhi. Zvakaoma hazvo vedu wei. Tisati tatenga mastand tinenge tichifanira kuti tinge tichimbotanga tabvunza kuti imo muno munharaunda mandiri kuda kuti ndige ndichizotenga stand makamira sei. Kana kwenyuwo kuchinzi kuri kuitwa zvechikorokoza, kuona makorokoza votanga kuchera padhuze nemba yako, ziva kuti the end is near. You can bring your updates kuinbox kwangu kuFacebook. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Mashura akaitika. Pane mashura awo akaitika mumugwagwa unozivikanwa nevanhu vose muno muHarare muna Seke Road. Saka uyu ndiwo mugwagwa unobatanidza guta reHarare nemusha mukuru weChitungwiza nematunhu eSeke. Seke Road inozivikanwa nenyaya dzinotyisa dzema-accidents, asi muzuva ranhasi kune chimwe chinhu chinotyisa madhiraivha kudarika mapothole. Vari kuti kune vamwe vanhu vari kuonekwa, hanzi mystical figures. Vanhu ava vari kungoonekwa vachifamba mumugwagwa dzimwe nguva pakati peusiku. Hanzi vanhu ava vanozongonyangarika pamberi pemota, vanishing into thin air. Uchidhiraivha zvako uchienda kuChitungwiza, kungava kuri kuma 11 p.m. kana kuma 9 p.m. hanzi pedyo nenzvimbo inonzi Manyame Bridge kana kuti kuC Junction uko, hanzi unobva wachizoona munhu anenge akamira. Munhu uyu anenge akamira ari pakati pemugwagwa kana kuti anenge achifamba nenzira, asi anobva aita sekunge anenge achida kukomita suicide, zvekujamba kumberi kwako kana motikari yako yava pedyo. Iwewe paunozoridzawo mhere uchinotsika mabreak kuzonodai, unobva waona kuti panenge pasisina kana munhu kumberi kwako. Dzimwe nguva vamwe ndo vanoramba vachidhiraivha vachifungidzira kuti anenge atodhuma munhu, saka anobva atya kumira. Vamwe ndivo vanomira votarisa vovheneka everywhere, vobva vaona kuti motikari 1 inenge isina kukuvara, asi vamwe vanoti sound unotoinzwa yekuratidza kuti unenge uine munhu waunenge wadhuma nemotikari yako, asi hauna munhu waunoona, motikari inenge isina kukuvara. Vamwe vanoti vanozongoona zimbe remoto iro rinotanga kubhururuka richibva kana pasi pemotikari. Zimbe iri remoto rinenge richibhururuka rinozoita sekunge rinoputika kuita mafireworks kana rava mudenga. Ende vanhu vazhinji vanotaura, ivo vava kutaura vachiti ichi ndo chipoko, zvimwe kuda kunogona kunge kuine munhu akaurawa somewhere else, mutumbi wake ukabva wakandwa muna Manyame murwizi. Ndo kutaura kwevamwe avo vanoti ndo zvinowanzokuitika kana kuine munhu anenge akashandiswa pamarituals eurombo, obva aurawa somewhere else, obva akandwa mune imwe nzvimbo, anotanga kumuka ngozi achizviratidzira kumunhu wose, nekuti anenge achida kuti vanhu vange vachimuona kana aonekwa nevanhu vange vachikwanisa kuzoziva kuti iye ndiani, vachizozivisawo nehama dzake. Ndo imwe nyaya iyo iri kuitika tichienda kuChitungwiza. Saka pane vanhu vakati kuti vamwe vari kutonyora pamasocial media izvo zvavakasangana nazvo. Wekutanga pane umwe anoita zvekudhiraivha makombi. Murume uyu anodhiraivha imwe kombi akati iye ainge akatakura vanhu vamwe vanomuhaya vanochaisa almost pakati peusiku. Anoti akaona umwe mukadzi ainge akapfeka
hembe dzainge dziri dze-white hanzi pedyo nepatelco. Anoti akati aderedza speed achifungidzira kuti munhu uyu anoda kukwira, asi mukadzi uyu akati asvika paainge ari, padhuze nepaainge ari, mukadzi uyu akabva angoshanduka akabva anyura muvhu, kukangosara rima roga. Uye zvekare pane umwe murume uyo anoti ainge achitsvaka lift. Anoti akaona umwe murume ainge akatakura rimwe zidanda papfudzi achifamba. Paakaedza kumubvunza kuti kwakwakanaka here, murume iyeye hanzi haana kupindura, asi akabva anyangarika pamberi pake, ndokubva achizoziva kuti zvainge zviri zvinhu zveusiku zvaainge aona aedza kutaura nazvo. Saka nyaya iyi iri kunetsa vanhu vakawanda, ende vamwe vari kuti ndo zvimwe zvezvinhu zvinokonzeresa maaccidents akawanda, nekuti zvimwe kuda anenge ari mutyairi anenge achidhiraivha achimhanyisa motikari yake, zvekuti kana akazoona zvinhu zvinotyisa kudaro zvisingatsananguriki, ende for sure zvinhu zvakadaro hazvitsananguriki, uri wega motikari pakati peusiku ubva wangogaruka kumberi kwako kwatova nemunhu anenge akamirako, ende kana uine hana nhete ndipo paya paunobva watongozama kunzvenga munhu iyeye. Kunzvenga kwaunenge wazama kuti unge uchiita ndokutonobuda murodhi wotokonzeresa kana accident. Saka vazhinji vari kuti vamwe vaya vatinozongonzwa vachinzi vakapedzisira vaita mahead on collision vanenge vachinzvenga munhu anenge asipo, asi ivo vanenge vachiona sekunge kumberi kwavo kunenge kuine munhu anenge aripo. Saka vakuru ivo vari kutaura vari kuti nzvimbo iyi yakadeuka ropa rakawanda munguva dzemaaccidents, mabhazi, motikari nemakombi, kutsikwa kwevanhu. Saka vari kuti mweya yevanhu ivavo haina kuzombogadzirwa kana kunyaradzwa nenzira dzechivanhu, saka ichangoramba uye zvekare inoramba ichikodzoka mumugwagwa mavanofungidzira kuti vachiri vapenyu. Kune kumwe kutaura kwekuti kune vamwe vanhu avo vanoshandisa juju, vari kushandisa juju murodhi imomo, vakaromba vari kuenda vachinonorasa urumbwa hwavo muna Seke Road. Unoshandisawo Seke Road here each and every day usiku? Une zvawakambosangana nazvo here kana kuti kwete? Kana uine zvaunenge wakambosangana nazvo zvisinga make sense, please come to our inbox and then you share with us your own side of the story. Vanhu vazhinji vari kunetsekana nayo nyaya iyi, vagari vemuzengeza, vana St Mary's nekunana Unit L. Vamwe vacho vari kuti vava kutotya kutofamba usiku kana zuva ranyura vachishandisa Seke Road. Chiri kunyanya kutyisa ndechekuti vanhu ava hanzi paunomuona hautombofungidziri kuti munhu iyeye chinenge chiri chipoko, unotoita zvevindi zvekutomisa motikari yako, paanozonyangarika ndopaunozoona kuti aikaka ko ndatosangana nechipoko. Ende vamwe vanga vachitaura mumacomment section vanga vachiti vanhu ava vanowanzo kuonekwa pamazuva apo pakunenge kuine mwedzi muchena uye zvekare nepamaholidays, panguva iya yekuti vanhu vazhinji vanenge vachinyanya kufamba vakawanda neuwandu hwavo. Saka hanzi ndo pavari kunyanya kuonekwa vanhu ava. Saka ndo imwe nyaya iyo iri kutrenda mumastreet. Kana makambosanganawo nezvipoko muna Seke Road, please feel free to bring those updates ku inbox. Erekedzai tibva tenda panyedu inotevera. Awa ndiwo anonzi Mashura chaiwo chaiwo. Tichibva muHarare takananga kumabvazuva maMutare uko kuri kunzi kune zvimwe zvinhu zvakaitika chiitiko chakashamisa vanhu vazhinji. Kwemavhiki mashoma adarika awo kune nyaya yakatanga kutenderera pama WhatsApp groups uye zvekare vanhu vainge vachitotaura nezvayo pamusoro perimwe bhazi iri rinonzi ibhazi rewaiti rinongoonekwa, asi bhazi iri rinongoonekwa pakati peusiku. Vanhu vazhinji vemaMutare vanoti bhazi iroro kana ukasangana naro usiku hanzi unobatwa nekumwe kutya kwakanyanyisa. Umwe murume achitaura iye abuda achiti ndakaridza mhere sekunge kamwana kacheche, iye anoti
anogadha pane imwe shop akangorionawo bhazi iroro richidarika nepashop paainge akagadha. Zvikava zvinhu zvakamushamisa kuti bhazi iri radarika nepapa. Ndokubva atotanga kutoridza mhere akamira paainge ari. Vamwe vakazoya vakamubvunza kuti kochii, ndokubva avaratidza bhazi iro rainge rakamira kumberi kwavo, but anoti bhazi iroro ndiye ega ainge achingoriona, vamwe vainge vasingarione bhazi racho. Saka vanotaura vanoti bhazi iri ndere white uye zvekare rinenge riine matinted windows. Haukwanise kuti unge uchiona zvinenge zviri mukati. Chinonyanya kuvhundutsa vanhu vazhinji vanenge variona bhazi iri vanotaura ivo vanoti bhazi iri rinenge risina mutyairi, hanzi rinofamba rakanyarara kuita sekunge risiri bhazi, asi hanzi bhazi iri rine broken tail light ku right side. Saka hanzi unenge uchiona sekunge kamudhudhudhu parinokudarika. Vamwe vanoti vanoriona pamakomo eChristmas Pass. Vamwe vanoti vanosangana naro mamutare mutauni pane umwe mutyairi, mamutare uyo anoti akasangana nebhazi iri pedyo neMichael's Hotel. Anoti akaedza kuriridzira uta kuti rimbomira kuitira kuti ange achipfuura, nekuti bhazi racho hanzi rainge richifamba riri pakati perodhi richifamba zvishoma nezvishoma, asi bhazi iroro hanzi harina kumira. Paakaedza kutarisa mukati akabva atarisa akaona kuti mainge musina kana dhiraivha, nekuti ainge akagumbuka kuti nhaiwe zvauchakonzeresa maaccidents kuti unofamba nebhazi zvishoma hako uchiita sekunge tauni yose ndeyako. Saka akati achida kupopotera dhiraivha iyeye, ndokubva aona kuti pasteering wheel painge pasina kana munhu, zvikamushamisa akagumisidzira azoita accident. Vamwe amai avo vanoita zvekutengesa mune imwe tuckshop musakubva vanoti bhazi iri rakambopfuurawo nepamba pavo. Hanzi parakapfuura nepamba pavo vakange vava ne30 minutes mushure mekunge vabva kumuka kuma 3 am. Chakavamutsa vanoti havazivi, asi vakangomuka vakaenda panze. Vari panze kudaro hanzi ndo pavakabva vachizoona bhazi rainge richimhanya zvisinganzwisisiki musakubva rikabva ratongo nyangarika. Saka ndo imwe nyaya iyo yakaitika mamutare iri kushamisa vanhu vakawanda kuti zvingava zvichimboreva kuti kudiko kuti bhazi rinongoonekwa robva ranyangarika. Kana kuri kunzi unenge uchigara musakubva kana wakambonzwa nezvayo nyaya iyi, please tell us more in the comment section. Kana kuuya kuinbox with those juicy details tinyatso kunzwisisa kuti zviri kumbofamba sei. Kasi zvibhoko zviya zvekudhara zvakaita sezvibhoko zvana Peggy zvava kuda kuti zvinge zvichidzoka zvekare here? Muchiri kuirangarira here nyaya yechibhoko chaPeggy? If you have more information about that, you can come to our inbox and then mubva matinyorera nyaya yacho ndozoiverenga pano kuitira vaya vanenge vakambonzwa nezvayo but vachida kunyatso kunzwisisa kuti chii chakambonyatso kuitika, nevamwe vakange vasingazivi nezvacho chibhoko chaPeggy. Musikana anonzi akambonetsa, so please make sure that you bring that story kana muchiziva nezvayo. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera ndakaitumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi muPretoria hamuna kumira zvakanaka. Hanzi muPretoria mapurisa vari kufamba nezvimakombe zvavo. Saka hanzi kana uri muPretoria uchigara kumalocation, just make sure kuti paunofamba unofamba uine passport yako inenge iine madays. Pane imwe nyaya iri very interesting yavakataura nezvayo. Hanzi maZimbabwe nemamwe acho tongozogomisidzira tazvisungisa tega. Hanzi chiko seiko tisingadi kungoti kana ukangozvitengera doro rako ubva wazvinwira doro rako uri pamba pako than kuti tinoenda mune zvimwe zvimabhawa. Hanzi kune zvimwe zvimabhawa zviriko
ikoko kuPretoria zvinotozivikanwa kuti zvimabhawa izvi ndokunowanikwa maZimbabwean akawandisa, saka anzi vamwe vari kungokumbwa varimo mumabhawa iwavo. Saka ndo imwe nyaya iri kuitika muPretoria. Uye zvekare neumwe mugari wemuPolokwane uyo akatumidzira message akanyora iye akati, kudowntown akomana chenjerai maSundays. Kana uchida kuti unge uchitenga zvaunenge uchida kutenga, especially vamwe vaya vanenge vachigara mumapazi mune system yekuti munowanzo kupinda mutown uri musi weSunday, mapurisa vava kutaimira makombi anobva kumaprazi makuseni vanoziva kuti ndonguva dzenyu dzamunopinda mutown. Kana kuri kunzi unenge uri mugari wemuPolokwane, ziva kuti kunana Indian Center vari kupota vachitaimira maZimbabwean. Vamwe vacho zvavo vari kuzoti vanoda mari. Ndine muroora wangu uyo akabatwa nemusi weSunday mukomanashi, vakazoti vainge vachida 2600. Takaona kuti tainge tisina kana choice, ndokubva tazobhadhara mari iyoyo. Takatuma one munhu ane permit, ndiye akakwanisa kuti ange achizoenda akanosangana nawo mapurisa iwawo, vakabva vatora mari vakabva vasiya muroora wangu. Vakati, maZimbabwean tava kutokuzivai kuti Sunday ndozuva ramunofarira kuti munge muchitenga, muchifamba muchishopa mumashops, ende tinoziva kumashops uko kwamunotenga kudowntown. Saka zvakangwara kuti unge uchipota zvako uchipinda mutown, noti musi weSunday, asi pakati pemazuva, woita shopping yako pakati pemazuva, then ubva watenga magroceries ako. Muri yeZimbabwe ndo imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mudiwa muteereri wedu. Thank you my sister for that update. Zvakaoma hazvo vedu we. Rekidzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Anzi, mukoma muri sei, please post my story makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri kutsvakanawo nemukadzi anodawo zvake musha, ndigere munomo muJoburg. Please assist me. Ndava ne10 years ndakagara nemuSouth African. Chandiinacho handina, ndine kabasa kangu kakanaka but mapepa handina, kana birth certificate handina. Ndava nemakore akawanda. Ndakamuvakisira musha kuEastern Cape. Amai vake pavakarwara ndakashandisa mari yakawandisa zvekuti kana motikari ndaitenga 3, asi ndazodzidza kuti kana uri muZimbabwean kunyange ukaitira mukadzi muSouth African, asi bottom line uri muZimbabwean. Nditsvakireika mukadzi ari willing. Ndaneta nekuva rombe kana kwandakabva. Izvezvi kana ndikanzi dzokera kumusha, handisisina kana idea kuti kumusha kwacho ndinofamba sei, nekuchinja kwandiri kuona Zimbabwe kwayaita on social media. Ndakabva kuZimbabwe border mukoma, zvarava izvezvi nezvarainge riri patova nedifference. I'm sure kuti ndinokwanisa kurasika muborder ndichitori muborder, nekuti handichatozivi more about Zimbabwe. Pose apa ndainyepedzera sekunge ndiri muSouth African even though ndisina hangu mapepa. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti anzi ndiri muJoburg. Ngatitaurei navo mucomment section kunyange zvayo yanga isiri update. Paya patakamboverenga dzimwe nyaya dziya dzekuDurban, do you still remember umwe achitaura nyaya yekuti kwava nemaSouth African vari kufamba vachidimanda kuti ubhadhare protection fee. Pane rimwe video riri kutrenda, riri kucirculata pasocial media, reumwe muIndian akapfurwa nepfuti masikati machena. Makariona here? Video iroro rinotyisa, haungamboritariri 2 times munhu kurohwa nepfuti. So far hanzi munzvimbo iyoyo mune maforeigners 3 apfurwa nepfuti in the same area, and zviri kufungidzirwa kuti
inhau dzemaprotection fee, ende kana zvatodai so zvinenge zvotonetsa because semaforeigners akusisina munhu anokwanisa kumira newe, kunyange ukabirwa ukaurawa vanhu vanenge vachitongoseka kuti go back to your country. Saka kushungurudzwa kwemaforeigner zvichatowedzera kushungurudzwa kwacho because right now kana vemutemo vanenge vachingo ignore, but South Africa yakaoma shuwa kupfuura munhu masikati machena zvakadaro. Dai munyika yedu yeZimbabwe mukaiswa mutemo wekuti hakuna munhu anotendedzwa kuti ange achitenga futi vanenge vari mapurisa ivo onzi ndivo vanofanira kuti vange vachiita pfuti dzacho, because kana nyika ikaita pfuti dzakawanda zvinotyisa. Zvinoitika muSouth Africa hakuna nyika yakaita seSouth Africa in terms of crime imwe inoitika. Kuri sei kwamuri ikoko munewo mabusinesses here ekuti everyday munotodhila nevanhu vakawanda, munenge muine mashop tumasupermarket muSouth Africa, zviri sei, zvakamira sei kwamuri ikoko? Maybe zvinenge zvava kuda kuti wotsvaka manager muSouth African, iwe wongorana zvako shop yako from the background, uina manager wako muSouth African ndiye waunenge wotongoisa pafront pazvinhu zvose, because zvakaoma. Vadiwa vateereri, ndo maupdates andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.